kana uchiramba munhu wamwari unoratidza kuti newo dzakashuta ndakuna mwana kuti tongoda zveshoko toda zveshoko inongoda kufambira mwari iro iri ratinoti bhaibheri ishoko ramwari rese but hapana rakanyorwa namwari mwari wakaudza munhu akanyora sakana waramba munhu waramba rakanyorwa hauna kuzvinzwa mwari haana kuisa bhiro yake apa aiudza munhu achinyora saka ukaramba munhu waramba zvakanyorwa kana waramba munhu watoti tirege kuwana bhaibheri ingoimagina kuti genesis yakanyorwa nemunhu akabuda muna exodus mozisi ndiwo onyora genesis dai asina kunyora taizowana kupi